You have taken time out from your position as Vice President of the CCC. I don't want to go into from everything. How do you do that when you're elected? I mean, just recently we saw a video of you saying you're elected at Congress, you are president of the CCC and you're not going anywhere. Now you have just, how do you let go of position that was bestowed to you at a Congress, just like that? Everyone has got a constitutional right of controlling his or her affairs. At the present moment in time, as VaTendai Biti, I've taken time out in certain spaces, including the political space. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios, chitubu cha content, chitubu chisingapwi, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content yakakodzera kunge ichionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Nyaya ndinayo zvamanje ma1 hanzi navabiti ini ndakuda kumbotora befu, ndakuda kumbokanda mapfumo pasi, ndakuda kumbosiya zvepolitics izvi ndombofokasa pacareer yangu, ndomboita zvinhu zvangu one ma1 pakashata. Saka kune vaya vaiti ma1 indauya neumbowo panapa, munoziva dingindira redu panapa isitofamba neumbowo ndochinhu chakakosha. Whether tataura zvakati tohata kupai umbowo mamazvionera mega, motaura kuti bho kana kuti mhaya handitika. Saka without wasting much of your time, udangoti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu dziri pasi apa handitika. Kana uine nyaya yaunayo ndibate futi namba dzangu ndodziripo pasi apa handitika. Toita sei tofambira nyaya dzacho. Saka rega tipinde mukavidhio kandinako mozvionera mega, mozvinzwira mega vabiti vachita sei vachitaura kuti rega ndimbokanda mapfumo pasi ndimbosiya mawana. As an individual, I occupy spaces. I'm a lawyer. I've been doing what I've been doing in the courts with my strategic litigation. I'm busy writing. I think we're going to produce a book before the end of the year on unpacking liberation movements and so forth. But as an individual, I'm also entitled to rest, to have a sabbatical and so forth. So I'm in that mode. Of complete, I don't want to say isolation, complete timeout, if you like. But I still remain driven, Dara, by the fact that we have to have democratic change in Zimbabwe. It's unfinished business. And I wish that every Zimbabwean shares the strong desire that I have to see a democratic, prosperous, equal, transparent, just Zimbabwe. We deserve better than ZANU-PF. But you have taken time out from your position as Vice President of the CCC. I don't want to go into from everything. How do you do that when you're elected? I mean, just recently we saw a video of you saying you're elected at Congress, you are president of the CCC and you're not going anywhere. Now you have just, how do you let go of position that was bestowed to you at a Congress, just like that? Everyone has got a constitutional right of controlling his or her affairs. At the present moment in time,
as Tendai Biti, I've taken time out in certain spaces, including the political space. As an individual, right, sempazvitinzwira mega kuti aiwaka munhu wese ane kodzero rekuita zvaanoda sei zvaanoda nditika panguva inoyi ndambotora chibefu ndambomira kuita zvepolitics. Ndo vhidhiyo ranga ndichingofamba naro zvamanje manje randauya kuti ndikuratidzei muzvionere kuti aiwaka vaBiti havasisiko kuCCC, vaBiti havachaite zvematongerwo enyika, vakunyora mabhuku, vakuita basa ravo reuloya vaka full time anditika saka without wasting much of your time rega ndibaye ndimonokupandira imwe content anditika ndodzoka nayo futi panapa. Saka nangwasoto subscriber and hit the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. So as for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scene, it's bye for now.